Hello guys, muraitirapo. Hey, ndadzoka zvakare tirimo tichingotsvaka mastreet umu. Yeah. Pane zvimwe zvandatsvaka guys. Mukomana anonzi Freeman uyu arapa nemukomana anonzi Takura uyu arapa. Pane zvavaronga, pane zvavari kutirongera, but zvinenge zvakadi zvakarongeka. Saka guys kuti musadari kuona zvandinoya nazvo, please don't forget to subscribe to my YouTube channel and click a notification bell kuitira panouya nezvinyuwani musajambiwa. And handisi kuneta kukutsvakirai zvimalatest chichi nenge ndichikukandirai guys. Saka ndiri kufamba mastreet umu ndobva ndasangana nemukomana Freeman naTakura. Havakomana vane chavaronga chinhamba chinenge chikolabho, but chinenge chakadi chakarongeka. Saka kune vose mafanzi aFreeman, get ready vakomana, chingoma chiri kuuya. Mafanzi aTakura, the Takuras. Guys, gadzirirai kunakirwa nenhamba. Takupinda kamusama takupinda musama time. Saka vakomana, chero tiri padeni kusiri kufambika, unongotamba kusama yako uri padeni nokuda kwecorona. Ende musakanganwa kudi kuita zviya zvekunoitwa zvekugeza maoko nekudii. Tichengetedze utano hwedu guys. Saka wamana mirirai nhamba iro riri kuuya rinenge rakarongeka, nhamba revakomana vavira HKD versus Takura. Chimirirei vakomana. Sai comment section muchitaura kuti munochifarira here chinhamba chiri kuda kuuya icho, machigadzirira here guys. Thank you guys, ndo chandangoya nacho kuti mungogara muchiziva kuti kune kanhamba kari kubikwa nevakomana. Mogara makagadzirira kuzotapirirwa nenhamba. Saka guys, please don't forget to subscribe to my YouTube channel. Thank you.